Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Regai tibva tapinda muma-messages edu. Alright, regai yangu nditaure nyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Iri kundishungurudza zvikuru kwazvo. Ndine vana 3 ine murume wangu. Saka murume uyu akasvika pakuvata nemwana, Wedu, first born Musikana. Izvi zvakaitika gore rapera muna June. Akavata naye kumuita mukadzi. Ndini mwana ndobva azondiudza kuti muudziro waakandiita akatanga kundibvunza kuti nei mama, ikavati ndava ndivo here dhodha vangu chaivo chaivo. Saka zvinhu zvakandinetsa, ndakaramba ndakanyarara ndakamutarisa ndichiti mwana uyu ari kuedza kuti kudii. Ndakazomupindura ndikati ndiwo mwanangu dhodha vako, kuindava wabvunza. Handina kumbofungira kuti achandiudza kuti dhodha vari kundiita mukadzi. Zvakaoma. Zvadaro ndakabva ndamubvunza kuti zvakatanga rini. Aitoti zvava nenguva ndaitya hangu kukuudzai ndikuti ndaiti pamwe unogona kundirova kana kundidzinga. Saka andiudza kudaro ndakabva ndaenda kupolisi. Iye handina kumbomubvunza hangu, kana kumbomubvunza handina, asi kuti chandakaita ndakangosumuka ndobva ndangoenda kupolisi straight. Ndaenda kupolisi, ndakasvika ndobva ndanotaura nyaya yangu. Ndokubva asungwa murume uyu. Inyaya yegore rakapera muna June. Then asungwa, akabvunzwa nyaya yake, haana kuramba. Nyaya yakazonoinzwira kupolisi, ende akashamisika achinzwa nyaya yacho achibvunzwa kupolisi. Saka paakabvunzwa hake haana kuramba, akabvuma. Mubvumiro waakaita akataura kuti ndakawirirana nemwana. Mupolisi akati chirudzii kuti uwirirane nemwana wako. Mwana ane 15 years, musikana wacho, mwana wangu yeye. Mwana uyu ndewedu tese nemurume uyu wandinaye. Saka akabva asungwa, akavharirwa kwe 8 months kubva muna June. Mwana uyu akaenda kunoitwa matest. Unoziva panorepwa munhu vanoti munhu haafaniri kugeza kuitira kuti vagoona kuti ichokwadi here kuti munhu arepwa. Saka uyu mwana uyu akazotaura after a week. Handizivi kuti anga arwadziswa here nababa vacho. Ndopa akazondiudza. Saka pandikazonotaura inini, panga patopera 1 week avatwa naye. Saka akazoitwa matest. Maresults akabuda achiti negative, hapana zvakaitwa kumwana. Saka kukoti akatanga kubvuma pakutanga. Koti yekutanga akabvuma nyaya yake. Akati zveshuwa ndakavata naye asi takawirirana. Haana kumumanikidza asi kuti takawirirana kuti ndivate naye. Then pakazobuda maresults achiti negative. Ndopa akazotanga kuramba kuti hapana zvandakaita, ndaingobvumawo zvangu kungotya. Hapana zvandakaita. Saka munozivawo, handiziviwo kana kuti wori here wemapurisa, sezvo tiri munyika isiri yedu. Tiri munyika yangu yeBotswana. Saka akabva abuditswa nenyaya yekuti maresults akabuda achiti negative, hapana zvaakaita. Asi pakutanga akanga abvuma nyaya yake. Zvinhu zvakandishamisa kuti kusii vadaro. Akabva abuda, akabuda muna May. No, March. Akabuda muna March. Akabuda muna March ndopa akabuda. March yeyo yadarika uyo.
ndopaakabuda. Saka abuda kudaro ndopakundishungurudza manje. Ini nangu handichadi murume uyu, baba vevana handichamudi, asi iye manje akutondimanikidza kuti ndide chete. Kana usingandide ndinotokuuraya, ndakuuraya ndobva ndazvisungirira. Ari kutaura kuti kana ndisisamuda, ari kutaura kuti anondiuraya ndinozvisungirira. Uye vana ari kugara achingoabhiyusa vana pese paari. Ari kugara achivanza kuti ndokuurayai pano, ndotora tambo ndozvisungirira. Kana achingokumbira hangu rubatsiro, tidai mama anogona kunondibatsirawo, murume yagonawo kunovhuratidzwa mwoyo wake kwandiri, agona kunondikangana. Mwoyo ukuda kundikuvadza wabva maari, asi kuti agone kusiyana neni ndozvandiri kungochemawo zva. Magonawo kunondibatsirawo naizvozvo. Kuti panguva naino handitorina kana pisi pamwe chete nevana. Izvozvo vana varototi tiri kutotya kutogara. Kumba handina hangu, mama vangu vakashaya. Dai mai vanga varipo ndaitora vana ndovaisa kumba. Zvino manje panguva naino yatiri zvakaoma, munhu Mwari nanchikumbira wangu rubatsiro. Ndakangoisa nyaya yangu hangu kuFacebook, ndobva ndapiwawo namba dzenyu. Nevamwe vavakati vanokwanisawo kukubatsirai, ndonyaya yandinayo. Murume uyu inini handichadi, asi kuti ari kundimanikidza. Ini handichadi zvachose, handichadi kugara naye murume uyu. Handingambochinjaniswi nemwana wandakazvara. Ndichikumbira wangu rubatsiro runoamara. Ndonyaya yangu yandinayo. Vedare zvakangooma hazvo veduwe, asi iyo ndonyaya yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Regaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Makadii mukomana, ini ndiri mudzimai wangu ane makore 49. Dambudziko rangu rakatanga murume wangu paakashaya. Murume wangu paakashaya muri muna 2012. So musi waakavigwa murume wangu, hama dzemurume wangu vana maiguru ndana maiguru vake vakanditungamidza kumberi kwebox taakuenda kukuva kunoviga. Saka panga pane mukadzi wehanzvadzi yangu ndiye akandidedza akati akati tete dzokai kuno. Ndabva ndadzokera kumashure zvikanzi zvavari kuita izvo hazviite se hazvibvumidzwi. Saka ina hapana zvandaiziva, nekuti inini hangu ndiri mundevere, ndakakurira kumandevere, saka ndakaroorwa kumagunji uko. Saka handaiziva, plus semunhu usati wambosangana nedambudziko iroro kuti unofirwa kana kuti uchiona zvichiitwa mune dzimwe mafuneral. Saka handina kumboziva kuti zvavaita zvazviri wrong. Then ndakadzoka kumashure ndikabva ndanzi namaiguru vaya zvikanzi musavhume vachikuitai zvakadai. Ndikati hapana zvandinomboziva muroora. Bva avigwa murume uya. Paakavigwa hapana zvakazoitika kumashure kana kugezwa kana kuita sei. Ndakaenda ndikadzokera kubasa kwandaishanda. Tikabva tazodzoka kumanyaradzo. Iye akashaya muri muna February. Bva tadzoka kumanyaradzo muna March. Kubva ipapo handina kubvira ndazombodzokera ikoko. Hama dzemurume wangu vamwe vacho ndaimbotaura navo hanzvadzi dzacho, asi kusvika iko zvino hapana ari kumbotaura neni kunze kwemwana wake. Mwana iye ndakamuchengeta, ndakamwana aine 2 years. Ndikamuchengeta tikazoparadzana ipapo pakazoshaya baba wake anga grade 7. Ndobva ndakazoparadzana naye, asi ndinotaura naye paWhatsApp. Saka dambudziko randinaro nderekuti kubva pakashaya murume wangu handisati ndambova murelationship yekuti
ndingati ndinova muserious relationship yokuti ndingati ndaimbotarisira kuti ndinogona kuroorwa kana kuita sei, but iye paanga arwara ipapo akanditi inini usambofa wakafunga zvokuti uda kuroorwa, usambofunga zvokuda kuroorwa, dzokera kubulawayo unogara namai vako, kana kushanda regedza kushanda. Saka handizive kuti pamwe izvozvo ndio zviri kukonzera kuti ndishaye wandinogarawo naye, because pazera rangu I think iko zvino ndachembera zvokuti handisina tarisiro, but paakashaya I think ndandine 38 years 39 years 38 handichazive ipapo. Saka kubva nguva iyoyo nanhasi handisandambowana kana relationship yokuti ndingati ndakambenge ndine munhu wandaidana naye back kuZimbabwe uko, asi takazongoregera kutaura tese because maybe distance ameno, because ini ndiri kushanda ndiri kuBotswana kunoko. Saka handizive, saka because pandinombofamba ndinongoudzwa kuti uri kufamba nemunhurume, murume akafa ari kufamba achikutevera, kana kubasa zvimwe nguva varungu unomboona kuti hatisi kumbowirirana zvakanaka. Problem chii? Vanongoti pandinongofamba vanongondiudza kuti problem ndiyoyo, chero ukafunga kuti unoda kuita zvakati hazvibudirire, chero ukadii hazvibudirire. Handizive mukoma, ndokumbirawo kuti mundipostere nyaya yangu iyoyo, pamwe ndinogona kuwana hangu rubatsiro. Handizive. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section kana kuri kunzi mune kwamunoziva kwekuti kana vakaenda ikoko vanokwanisa kuwana rubatsiro. Ngativapei madirections mucomment section, kana kuti munouya kuwhatsapp number yangu ndobva ndaforwarda your messages kwavari. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadi zvenyu mukomanazvo sisitori mama mukomana ashandawewo nhasi. Ini mukadzi uya akambokutumira yadhi ndichiti murume anonditi ndinonhowa seimbwa. Saka nhasi ndauyewo hangu kuzopawo kutenda, nekuti handina hangu kuzoenda kuna gogo vaiva mukandiraira izi ndikutarisira kuenda kumusha kupera kwemwedzi uno. Saka ndopanichazvienda gogo ndauirawo nhasi mukoma. Kutenda kwandoda kuita, ndoda kutenda hanzvadzi yangu iya ndakukudza kuti iri kupenga yave nani mukutaurawo nevanhu. Ndakazotaurawo nemukomana wekumalawi ndichitaura wangu kuti ndine stress, hanzvadzi yangu yazodai. Mukomana uya akanditi baba vangu vaimborapa mapenzi, chireka ndichivafonera ndibvunze kuti uiti sei, vanokwanisa here kunditumira mushonga kubva kumusha usvike kunogadzira hanzvadzi yako, oro vanoda kuti yauye ikoko. Ndokuvazovafonera baba vake vakamurayira, vakamuti nditsvage muti wakarohwa nemheni. Kana ndatsvaga muti wakarohwa nemheni, ndigotora moyo wemuti ipapo pakarohwa nemheni pacho, ndigotora moyo wacho pakarohwa nemheni, ndigosanganisa nemarara edu pamusha pedu, tigomusvutisa mukomana. Saka ndakangotumirawo shoko saizvozvo, ndikaudza sisi vangu kuti tsvagai zvakati zvandaudziwa. Ndokubva vatsvaga sisi vangu vakanowana moyo wacho iwoyo, vakatora vakaenda kumusha, vakanotorawo marara epamusha ipapo patakakorera. Ndokubva vakwanisa kuti vamusvutisewo, akasvuta ave nani, because anga achisungwa nemachini achibvisa hembe, asi pari zvino achatobvisi hembe. Vari kuti zvinoita kumusvikirira like
dzimweni dzenguva but dzimweni dzenguva anenge ari munhu ari right chaizvo. Ava kupfeka hembe zvakanaka, ava munhu anotoziva kuti ndofanirwa kugeza, kana ane nzara akuziva kuti ndofanirwa kudai. Paya angatove munhu anogara akasungwa nemachini, asi zviri kuratidza kuti zviri kuita nani. Saka ndakati potai nyange zvikapera mungoramba muchinotora muchimusutisa kusvika ave right. Ndo zvakataurawo akandiudza nacho. Zvino zvimwe zvandawira pano futi mukomana ndine hope dziri kundinetsa. Handizivi kuti varipo here vangakwanisa kundibatsira pahope idzi. Kubva zvandakatumira shoko iroro kumusha kuti sisi vangu vatsvage izvozvo zvemoyo wemuti wakarohwa nemheni. Kubva musi wacho iwoyo ndakazofunirwa nasisi vangu ivavo vanga vakazogezesera sisi vangu pamusoro peguva rababa. Vakazondifunira vakanditi, makura iye zvino isi takakuchengetai makura, makuda kuonesa. Ndakashaya kuti zvakarevei izvozvo pandiri. Ndikangovafunza ndikati nei tada kuonesa nei. Zvikanzi seiwe ndiwe wakanyanya kungwarisa. Vakangodzima foni. I tried to call her back but havana kubata foni. Ndakazoti ndakarara usiku ndikasangana nehope idzi. Ndakarota vari baba vangu. Baba vakashayika, ndo vakatanga kushayika kuna amai guru. Ndakarota vari baba vangu, the way yatakavaradzika nayo paguva ravo naamai ivavo amai guru, nokuti taitovati amaiwo. Saka ndakavarota vari the way makuva avo anotevedzana, kwakatanga rababa kwozotevera ramai guru. Saka ndinorota baba, hope dzidzo ndiri kudzirota almost every day. Ndikurota baba ndichivaona vachimuka muguva ravo. Ndakatarisa kuti iguva iro, asi ndinovaona vachimuka vogara. Naamai guru kundoona vomuka, asi mamukiro ari kuita amai guru. Baba vangu vari kumuka the way yandovaziva nayo, nefesi yavo yandovaziva nayo. Asi amai guru vari kumuka vakaita chinhu chinotyisa mukoma. Chinotyisa zvokuti ndotombopfunduka chaiko, sometimes kupfunduka pamubhedha. Zviya zvokurasha magumbo ezvoko kana ndakupiwa. Because vanenge vachityisa amai guru. Vakaita kutyisa kwanenge kwakaita like vampire like. Maziso avo anenge akabudira panze kudai zvinotyisa zvezvo. Asi ndenchivaona kuti ndiamai avo. Ndaamai ava nemazino avo zvese zvakabudira pazhe zvakadai like exactly like vampire like. Ndo mamukiro avanenge vakaita. Asi kana ndichizvitarisa parutivi rwangu apa, paruoko rwangu rwerudyi, panenge pakagara mwana wavo last born yavo, musikana wavo last born yavo. Saka anobva ati kuna amai vake, ko amai muchiri kumuziva here uyu? Amai vake vanobva vati ningatadze kumuziva nei, handiti ndinhingi here uyu? Ende vanobva vandidoma nezita rangu chairo chairo. Vanobva vati ndinhingika uyu. Zvandakakusiya uri mudiki, zvawakura iye zvinezvi. Ndofunga kuti kuma 25 years iye zvinezvi, handizvo here? Saka inini ndobva ndavapindura ndoti aiwa amai, anhasi makona ndatokura kupfuura ipapo inini pa 25. Ndatokura amai inini ndative ne40 years. Ivo vanobva vapikisana neni voti aiwa, nenguva yandakakusiya naye inini wasvika rini ku40? Aiwa watove 25 iwewe. Apo baba vangu vanobva vasumuka paguva ravo paya, mai guru achitaura neni, vanogara padivi pamai guru kuruoko rwerudyi. Ndokwavanosvika vogara. Vanogara zviya, mugariro unoita varume vhele wekuti vanenge vakachunjumara kudai. Ndo mugariro wavanoita. Amai guru havagari kugara kwevanhukadzi, vanogara zvechikomana zviya zvinogara vakomana. Vanenge vakagara
pfunyarisiro gumbo rimwe rinenge rakamira kudai. Magariro anoita vakomana most of the times ndo magariro avanenge vakaita amaikulu. Saka baba vanenge vakanditarisa, havatauri nini, vanenge vakanditarisa, asi kunditarisa kwavo kunoratidza kuti munhu anenge akanditarisa neziso riya retsitsi, like ungati ane kurwadziwa kwaari kuita, like akanditarisa neziso rine tsitsi too much zvokuti havana chavanotaura, asi vanongoramba vakanditarisa zviya zvinosiririsa matarisiro vanenge achindiita. Mazuva ese upedzo ndinodzirota mukomana chidziri kutondinetsa, ndotoshaya kuti zvinorevei, chii chavari kuda, chiripo here chavari kuda, handisi kuziva. Kana ripo anozivawo nezvehope anyway handibatsiri, nokuti ndikangova ndadzirota upedzo handichakwanisi kana kurara, handichagoni kana kurara ndikangova ndadzirota upedzo. Ndotomuka ndototanga kutya because the way maiguru yavanenge vakatarisika nayo inenge ichitotyisa zvishuwa, inenge ichitotyisa. Saka kana aripo anozivawo zvokuti hope dzinorevei, Wedu handibatsiriwo kana pane zvinoda kuitwa, ndikwanisewo kuti ndiite hope idzi dzibve mandiri, nekuti handichakwanisi kunyatzorara zvakanaka. Mostly ndakudzirota every day. Ndikangodzirota handicharari, ndotanga kutya. Ndonyaya yangu mukomana shandaya nayo nhasi. Ndisivi kuti varipo here vanoziva nezvehope vachakwanisa kundibatsirawo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Ngatibatsiranei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo Vedu. Ndichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa zvinotevera.